rangu ndiri mwana ari kusvikirwa nezvinomusha akatanga kunaura January ari kubasa kandi patafunhawo zviro zvekuita mwana yamumutora mukoma wacho handiyo akaenda kumutora tabasirwa nemotikari nevangu mwana auya takati gare mazva mashomani ayo kuvaenda kwame akati toenda kwasekuru ndokune zvinhu zvangu takaenda nayepo akati ndirimupa nguva yoti mugadzise zvinhu zvangu ndisati ndazisana vadzoka futi vaenda kutapidza kicheni yambuyo wavo obva yacho ndata kudaro mapurisa akabva auya kumaturu dzeusiku ndotora mwana vakaenda nawo penharonga vakati tatadza kugara nemwana vari kuita zvacho totomutadza vaendeswa mutare remwana remandi vaakaenda kukoti akazaraura madhokuta mairi madhokuta mairi akaona mwana nenguva dzakasiyayo mwana akazoziva ada kuoneka nadhokuta wechitatu kuharare mwana ndokuendeswa kuharare azooneka nadhoko vaazodzoserwa pamutaro ndokozipirwa kwatakaita mwana zvikazi gadzisai chiwanhu chiri pane chii pane mwana asi kusvika pari zvino hapana kana chimwe chati chagadzirwa zvadzoka futi pane mwana aenda kwenharonga ndakafonerwa asi dambudziko riya ratanga yakoine mwana ndakaenda ndikanyengerera mwana ndikauya naye kuno tagara vati ndakadzoka futi kwenharonga akangosiya anyorapa akatenga dii ati musanditeere ini ndaenda kwenharonga kuzotomuona nhasi auya namukoma wake kuno kukudai saka chati chichiunetsa vamwana chii mwana ari kuti chiwanhu zviri kubata paari ndozvirikunetsa chiwanhu chii midzimu yemumusha mudzimu wemusha mudzimu wemusha uri kuti udini manje kuri kuti kurira machira tsvimbo zinokuti sekuru waita zvekurapa negona ane akata dzimwe dzacho akatozipisa ati zvasvipira zvasvipa zvinhu orit saka ini isusu kuda kuti tikubatsirei ipapo isusu rubatsirwa watikumbira ndehwekuti isusu tese semhuri tione kana vanoita zvekubatsira panapa vamunogona kutipawo unobatsirei musi kuita zvekutaura masi tengai tsvimbo tengai jira dai akata isaigona munozviziva mumusha menyu handiti chiri kuchiitika ndechoti vamwe wemhuri vari kuvaregerai ini mwana ndiwani mwana ndiwani izvi isaka wamwe mudoti ari pamberi ndiani because imimi gadzirisa izvi zvinhu zviri pamwana ndizvo asi uye mhuri vachiziva kuti ndo nyaya iri kudii iri kugadziriswa because chinoitika kakwana vanhu vari kutiza vari kusaidi kutiza kukuita vanhu handi wamwe wacho havana chokwadi unoziva wamwe wacho havana chokwadi nezvamuri kudini nezvamuri kutaura izvo vasina chokwadi nezvamuri kutaura warikuda pakuti waende wonogutsikana kuti zviri kutaurwa zveshuwa ichokwadi here kana kuti manyepo handi zvitizvo because imi mamutangi kuti vanhu ngatitenge machira ngatitenge gona ngatitenge chii ngatitenge chii handi vanhu vasumboziva kuti zviri kutangira papi zviri kubva papi zviri kuendeni zvinototi mhuri yese kairipo handiti
yosvika yogara yotaurwa kuzi araiti ari kubudiwa here mwana izvozvo haupindi weka ndati mwana ari kubudirwa here ayo asi wakambobudirwa here paari kubudirwa ari kuti chii achiti ndinani sekuru akabereka baba ani zita rake William Nyauri. William Nyauri azi ndikudei ndipo akakigona simbe nemachira neakati gona rei ona magona harisiwanda magona akaziyana akawanda magona sekuru angainawo makuru angaine gona rechii sekuru rakaindima ndazvinode zvaigara nababa aiwa baba uyu baba baba sumukai baba babvunze baba gona rasekuru riripi ndakangorisirwa zvakati riripi rakapwanyika pwanyika ranga rakadini gona racho madenda aya ranga riinei dende racho aina mafuta saka paka rakatsemukira pai mafuta acho vaendepi parakambotsemuka ipapo mafuta acho akamboendepi kusaziva ndiko zvanzindori mumba mavo aiwa kusaziva kuti makachengeta chika zvaziri mumba mavo vakukomongu ndiyakazatwa kanga ari kwera ndianani right chimbobudai panze mumboende panze apo ambovhenekwa mumboone kuti kana chikwanisa kuburitswa riburitswe ritaura mumbonzwe kuti zvamuri kutaura muruziva here zvamuta kana zvamuda kuita ndizvo here kana kuti handi kana mati akambobudirwa anofanira kutobudirwa futi saka iwo anoita zvavanoita kuti abudirwe mochibvunza zvese kuti nyaya chaichai yedu iri pano todini mubva magaidwa kuti chiita iso wezwa mutazo izvizva imwe nyaya inokwanisa kunga iri kunde kuti pamwe gona remuti rakatsemuka pana wakaba kunaro gona nedende munoziva gona nedende munoziva kusiyana wacho dende saka muri mamuzizi saka izvizviri zvamuta ndizviri zvamuta ndozvenditaura ndirogonacho kuti rakatsemukatsemwa zvaive muchigubhu mvura kunaya mhuri yenyu yese yazviziva ero ndi makachengeta mvura yenyu kuzovataurira kuuya kwavaita kuti mwana wabudirwa wasati wabudirwa mwana asati abudirwa wanga uruzviziva ero ndi mune gona bambo wacho waizviziva sekuru imimi nabambo muri tu ndi maiziva ko imwe mhuri yese aiziva yaizviziva sekuru munoitwa muroyi mumhuri nevanhu kana musingazvizivi munoitwa muroyi nevanhu wana wese ufamba kuti sekuru mapedza vana nekutakura chinhu chamusingazivi imi kuziva kwandinoita sekuru munhu anorapa kana kuti anoroya handiti paanofa handiti zvinhu zvake zvese unoenda nechii nezvinhu zvake hapana unosara nechinhu chechii chemunhu anorapa kana kuti anoroya zvese zvinopinda muchii kana muri kuti mudzimu uchazosumudzwa futi wekurapa mumusha unochisumudzwa futi motaurwa zvinhu zvekuita mudzimu uona paunodii paunogara nozvokuti kuti munhu airapa mumuendesa zvinhu zvacho zvairapa nazvo mosara nazvo andinazvo gona nopiwa nhake mudhara unopedza mhuri mudhara gona mudhara harichengetu sebhachiba una mudhara gona rine mutongo yaro muruzwa bambo rine mutongo yaro bambo mafuta angari mumamuzva ndei angari saka maichengeta mafuta kuchengei angamuranuta pamwe murapi wacho aitoti mafuta iwawo every morning waito achidini achizora kana ada kudaidza mbuya kana sekuru uri pari wodini wozora woti imi mamuchazviita here
sekuru Ngochengeta zvinhu zvamudhara. usasondochengete zvese vasekuru Unonga kuti muzvikuru kana unobva machengetesa nezvinorukutisa mwiri urikutisa mwiri chayo mazwa sekuru usasochengetei zviroba zvimusikazivi chiendai panze mupotaura kuti chimbori chiichi movha mataura musasiyeba zvokuti gona ranga ririmo musha because kana makakwanisa kusara negona kotumwe twacho twairapiswa bhasiketi riri rakaora ndara une zvakawanda zvoidazvo uriitsa zvinhu zvese apa zvinokanganisa machira chaadii ekutanga acho airapisa uripi mukoma mukoma wacho wakaendepi kupi kutodhisibhita zvinhu zveng'anga kutoka mabhisketi kana mutoziva kana ari mhondoroka pamutoni papa maifana kunga muri because right now chakati atore machira chii achisiya akatora machira asi akasiya gona sei aiyo iyo mudhara ivi bambo munhu ane jira handiti jira hariiswi nemunhu asina mudzimu saka akaritorere jira achisiya gona bhazi rekuzvarakabuya mudhara izwai mudhara taurirai mhuri iyi chokwadi wana awa wese ava waziwe kuti sekuru wavo wairapa angaende chakati china ndingi zviro zvese zvomakagovana senge muri kugovana mombe dzosai zviuye panzvimbo 1 gona nemachira nechinga zvive zviri panzvimbo 1 zvozikanwa kuti zviri kupiwa ani saizvi muti yezvi zviya akazi ndiye muda kotora machira mumhondoro ane makore mangana mumhondoro ko kana akatora machira yehovha ashandisa kurumba shawira sekuru rekurapa ndosaka muri kuona ari kuda kuti zvasvipa chazvinipa iwe nemudhara hatoshamisi mudhara ukarara mumba mako wakarutukandao akata ukarukandira akata nzie mudhara urukandira akata kugedzuzeiga anyway endai panze mutai kudii